ndobva muna December vakabva vafona baba vaita nzito kakunda. Ndichisvika kumba ini ndakasvika mumba 1 day. Ndasvika mumba ndakaona makazara maprotect pamubhedha, pasi pemubhedha pane mamwe maprotect. Achitoramba uyo murume ari kunze zvikandasi murume wangu akatonditoroka nemurume wangu andakaita naye vana 3 kanetsana. Akatonditora pamurume wangu. Zvese zvamaita zvikomba ndezvi Uyo ndakati handina kurorewa musa ndakauya ndakati handina kurorewa. Taurisa ngati murume anonzi Gadi nakubve kumovha akatora mukadzi wangu. Baba taurai makaita sechinji zvida kuti mapurisa ainze murume anonzi Gadi nakubve kumovha akatora mukadzi wangu. Nyasai kutsanangura kudare vainzi kuzoti akamutora chirutsi namutsaye. Hanya yakaitwa ndeyekuti akambinga achifona mufoni mukati chizvinyarara asi pakugarisana chinetsana nemukadzi tatisina kugara zvakanaka. Ndakazongoona pamba pane mavhiri emotikari vatakura zvinhu zvakatakura kusanganisira nezvangu aenda asi vabereki vekumusha kwemukadzi vakazofona vachitifona mukadzi wapaispeed ndakazova kuti mukadzi anazobira mumusha. Zvandaziva izvozvo ndakazotarisawo nyaya dzacho ndikabvunzwa vana vatete vacho vemukadzi vakataura nyaya iyoyo imwe chete yekuti mukadzi wakaenda kuiriva akaenda kumababa musha kwavo handikuenda ndakabva pandira chete. shamwari wanzwa nyaya yerupomi rwewe yanzani nyaya ndiri kuizwa zvisiri izvi uyambuya vachitori vatozvishandirawo vatoitawo basa ravo vatodidosa vaitoi uzi pano pane missionary yakawanda pane zvikuisa anemabhizi saka vakatongosvika ufe pamba pamwe sezvendotovaona vari atete Hoje? Mambo wavunza zvatorwa ndakabana hazvisi ndaremaenza kutsanangura kuzi mambo wana kuvunza tambo yamaziva kana kuti avamusakasvika kekuti mimi hamuchingokwana kupindura mubvunzo mavunzo ati murovedza mavutipa idzi isati mavunzwa mubvunzo unoenderana nemurondo idzi kwanzi ina baba saka achida kuti muenze muchitsanangura zvinotorwa nababa ichokwadi here kwete mudzimai wano ndowere mudzimai imamuzivi vazi mowazwa sani atete wavo vatete iwe unogarepi kuvatete wako vanogara vanogara kumakonde makonde naive shamwari uyu wakatanga kumuziva rini murimo totanga kutomuona unhasi kuiwo kunga usingazivi murimo watete wako ndasingazivi kana foni yangu dzavanditora avanhu vatete wako vakuita sei mukati yangu naye mai makafamba sei pamakabva murimo akatika ndeyekuti nababa takagara tese kwe6 years tagara tese ndobva taita mwana ndobva tatanga kunetsana gore rakapera kumaSeptember. Nyaya tainetsana ndeyekuti vanoita zvekusvika parodhi vanga vasingachaini mari vakugara kuDRC vaine mukadzi vari kuDRC
Ndovandateerera muna September muno DRC ndikavauya kuma ndikavasiya vakiadho zvikanzi ukangofona kwandikuenda kana ukangoda kurambochiteera ndingakuuraya. Ndikainini ndamuka kuseni chienda kwatefamufesco ndikanditiwo chienda kumba nyaya dzako dzawanda mumwe kakawanda achikushungurudza chimboenda kumba kuvabereki. Ndovandaenda kumba ndaenda kumba inini ndabva ndatanga kushanda kune kwakakukwadzira kwakukwadzira vanhu vanditanga kushanda roko ndibika sadza ndichitengesa ndobva muna December vakabva vafona baba vaita nzito kakunda. Ndichisvika kumba inini ndakasvika mumba 1 day ndasvika mumba ndakaona mumba makazara maprotect pamubhedha pasi pemubhedha pane mamwe maprotect izvizvi zvandakunzwa manje kuti makafamba sei pamakabva kumurume ndozvandikuda kutsanangura hazvizvo zvamuri kutsanangurira ndabvunza zvabva kudaro ini ndakabva ndadzokera kumba kwedu ndasvika kumba ndobva ndasiya mama wangu mwana ndobva ndati ndakudzokera kwekwaitwa zvekukupa kwendunokuasadza ndasvikira kumba kumwana wabhuku wangu ndasvikira mwana wabhuku wangu ndobva ndatanga kutoita zvekubika sadza ndikandikaona mupurisa wamangu avo asvika zvikanzi nekudiwa kudari kuchebhuku nemumwenye akamhanya ndati oraiti zvisinei handina kurega kudari ndobva ndaya kuno kudari mukakanzi hamusiri makamhanya here chikunzi makatorwa pamurume ine handisi pamurume yangu musi wekutanga ndakataura ndikati ine handisi pamurume ndikutoita zvekubika sadza nditori nekandini handina mukurorewa ndonyaya yakaitika. Mama mambo wabvunza kuti makafamba sei baba mabva kumurume ndozvauda kunzwa. Ndozvandiri kuti ndakabva ndichienda kumba kwedu ndichibva kumba kwedu ini ndopandikabva ndasiya mwana wangu kuna mama ndokwaari. Saka murikubika sadza papi? Ndikubika sadza pakunonzi Matsonyoni pane pakuita zvinonero chichi ndokandikubika sadza. Mupurisa makamuonera kuti? Mupurisa mambo akauya pamba pandandiri papo pandikubikira sadza ndiripo. Pamatsonyoni papo? Matsonyoni ipapo. Kuuya ari kugara kupi? Ndokwaanogara ikoko nemudzimai wangu. Andurati anogara nechekupi? Ikoko kumatsonyoni ikoko. Aiwa, iri yematsonyoni inenge iri imwe chete, mugara pambamba imwe chete here kati muri penyu? Totogara kumba kumwe chete. Totogara kumba kumwe chete. Bora, iwe nyaya yako shama ndeyekuti mudzimai wako akatogwa nomwe murume? Kwanza handina kutogwa nomwe murume, ndiri kuzvibikira sadza pamatsonyoni. Akatogwa nomurume. Akatogwa nomurume. musi wakatanga nyaya iyi mukadzi yakataura kuti nhasi murume wangu chitoriwo chikombe chakamutora pamurume wangu uyu wacho anobva ati handimuzive zvese zvikombe. Musi wakatanga nyaya ndozvaakataura mukadzi achitoramba uyo murume ari kunze zvikanzi asi murume wangu akatonditoroka nemurume wangu vandakaita naye vana 3 kanetsana. Akatonditora pamurume wangu. Zvese zvamaita zvikomba ndezvipi? Uyo ndakati handina kurorewa musi wandakauya ndakati handina kurorewa. Handina kutaura kuti chikomba ndakati handina kumborewa. Uyu murume wendakagara naye pa 6 years ndakagara naye. Aiwa kazvinhu zvezvirekordwa muno amai. Pai makati zvese zvikomba. Apa musoro isusu tisu ana baba ndiri kuti weapo ndini ndakati ndakataura shoko rekuti inini handisi kuziva kuti pavana vaviri vese pari kutonzi uyo atoripota achiti mukadzi wake neuyo ari kutaurwa wacho pavari vakadaro hapana kana watinotoziva kumusha zvese zvikomba ndio makataura aitaura kuti mamusingazivi kuti mwana wamwai amenyi atakatoshamisika kuti uyo ari kutaura kuti ari kukwirira dare upi ozi hatitomuzivewo ndopataita mamusingazivi munhu usingari munhu asi yakatozvitaura achitaura ndezvakati apo panogona kunge pachinjwa pawiswa hanzvadzi kuri chete pachiripo akatomuti handimuzive nhasi akuti iri hanzvadzi yamai vake but uyu ari kuti ndeuyu kaufa iwe kuti gadina handimuzivi kuiwakamangana mausingazii
chiso chakandisikana chimiro chake asi izvo chimiro cho ndiani mukadzi wangu unoona chakabereka uyu akaona kuti uyu haasi kuzivabatsirai mambo nemaprevious minutes zviripo zviri muhandwriting. I think tinogona basa rava kutsvaka chikomba ndechipi kutaura mambo pazikana kuti yendo noti mupurisa akaenda nesamoni akasvika pa vanhu avakatombora kurohwa nevanhu ivavo. Saka mupurisa iye aripo ticha anoziva vanhu vakatambidza samoni pamba pavo akasvika munin'ina wangu anogara panext door pevanhu ivavo. Saka munin'ina wako kandiya noti moda kuize. Saka munin'ina wako ndava kubatsira kuti tizori mwacho ndiye. Tusingati mupurisa munhu akapa samoni arikuziva kuti murume wakawana ana mai avo pamba. Inini chandoda kuziva zvangu ndechekuti baba why vari kuti nini ndiri mukadzi wavo first ivo vakatonitora pane murume wangu andindobva ndagara navo vakanditisa mwana havanana kutenga preparation havazikanwe kumba kwedu but vari kuwana simba rokuramba vachiti nini ndiri mukadzi wavo vari kuda kutsvaga chikomba changu sei vari kudaro nemashumudzira avaindiita vachigara vachindirova vachigara vachitadza kunditengerawo chikafu ndairarama nemapisi. Muri kuti muri hure here? Handisi hure. Ko baba vachave chichenywa ava kana ndichitora vana chinotori chikomba just because kumba kwedu havazikanwe. Ndati baba vachave imuri hure. Ini nayo handisi. Munoita zvekudii? Munoita zvekurohwa chimurume but magara vaita nenu. dai mati maigara nao muchiti chikomba but muri kutaura kuti maigara nao muchiti murume wenyu. Vasi murume wangu nemaitira vaita baba. Varume vanhu vanoita izvozvo. Dai vari murume wangu mangu pamusoro wezviningataurisa. Imi mamai muri hure? Aina handisi. Hamusifambi? Kwose muchiita varume vakawanda muchitokwa muri varume ivavo. Uona eka kowe kutanga makambotogwa makamusiyirei muchitogwa neuyu. Aindishungurudza futi. Saka uyu ndobva akushungurudzai kundiva matogwa ipapo kuti? Handina apa ndinambotogwa. Mai. Kuzvishandira. Mai imi vainewo then. Uyozika. Musavati konzerese maproblems mumamisha matinenge tigarawo matizi. Kana muchida kusiyana nevanhu munorambana nevanhu zvakanaka. Uyu murume hamuchamuda here? Mupe gupuro. Right. Unoita chicha mai? Ramwe mun. Bamni vapi chini kwanzi jira raita misreto manato mambara. Right. Andite maona kuti murume uyu nguva yese inamusari mamuramba. Murume uyu mamuramba nazo. Zvichireva kuti uyu kusvika pauya nyaya kuno kudari anga ari murume wenyu. Saka ngatisachataura tichiti chikomba hazvirambwi murambi gogo. Chikomba mune muchingoita zvamune muchingoita munoita zvamunoita mubva mapedzi. Saka ukaona tasvika pakurambana zvichimurambiro uyu tetakurova kuti maakumusha wamaakubuda nhasi mamuramba mani. Asi zvatoda kuwirirana panapa ndezvekuti mimi murume wamakaita musati maramba murume uyu maitopara mhosva iye gadheni ari kuti naiwe ndiye gadheni ndine ndonzi Gagi. Ani? Gagi. Gagi. Gagi Chipangura. Gagi Chipangura. Chitupa ndechani? Chichawi.
Gagini. Gobek Gagini. Chipanguri. Kwe munobve kumusha? Makonde. Ndiwo kumakonde kuti. Ko imimi munonzani? Anastasia Kachuti. Ko zvinosiyana siyana sene muchiti muri vatete vake. Atara kusiyana namunda naJojo, namunda naBokosi. Oya, zvinoda. Kana kwedu tinosiyana futi. Ende andobva kumakonde munhu. Andobva kumakonde wamobva ikoko. Right. Chairman. Isusu chikomba chako unochiziva kuti batsirewo. Bozi tatadza kuchiziva munozidai. Chibuzikana nemupurisa kaenda nesama. Saka isusu saka wauya muno usingazivi chikomba chemukadzi wako ka. Isusu manje hatikwanisi kuonera kuti ndo chikomba uyu atoburisana nechitupa nechitupawo. Iye amayamaya. Kana zvinhu zvamataura mambo ndozvitenda asi vana vatete vedu vakati Gagini akuya kuzoroora musi wa 18 kaindi. Vakazofona futi vachiti ati anobvisa mari etsvagira ikumi. Kaneka Ndiye murume wamai kana. ndiani akaroora? Ndiye akabvisa mari. Vabvisa kunani? Vana vatezvara vakatoroora vatezvara vangu ava vakuti havandizivi. Vakatora mari uku. Vana vatezvara vangu ava ndine vanyai vandakandauya navo pakoti yadarika. Vakatora mari. Vakaenda nemari yangu handisiziva namba yayo. Ukaziva sei kuti vakatora mari? Vana vatete vakataura kuti akuya musi wa18 vamwe vacho vakati ndakamufonera akati akabvisa. Vana vatete vacho vafonerika nei? Ndo zvati kutsvaka. Vafonerika vatete vacho vari kutaura kuti ane chikomba. Wezwa una chikomba chacho uchizivi. Wezwa manje ateka kutsvagira chikomba kwezvo. Ndo murume wamai vavo. Wandi kuti hausi kumuziva iriwe. Asi ndo murume wavainaye wakugara naye parizvi. Saka kutongeswa nyaya chikomba chisipo. Hatitochizivi. Uyu uri kunzi uyu mwana wahanzvadzi yavavo. Ndio kwavari kugara kumba kwacho kwavo waburisa chitupa chake. Uyu tikumubvunza munhu wacho unomuziva here munin'ina munhu anomuziva. Dai munin'ina kwari yauya akatibatsira kuti ndio chikomba chacho. Ava vakasiyana uyu akaenda kunobika sadza. Waenda kubika sadza pamamiro. Ane mazuva akanyaya. Asi mupurisa akanosvika akatambidza Samoni vanhu. Akatovaudza kuti mupurisa akatosvika akanzi wo chikomba. Samoni mupurisa anoziva here chikomba ichi? Akachiziva nekuda kwemaitirwo akaitwa paakasvika ipapo. Ndoona manje. Unoona kuti wana mwana wasiri vanonga vaita sadza ramai avo. Mai avasamuonera hangu munhu wechivambi-vambiwe. Unoona munhu aitove nevanhu vezvifambi vanenge vaina vakawanda ipapo. Weziwo wakavatora pamunhu kana iye. Unoona maitiro avo iye akatongwa here paakatora kumba kwamai kwavo vakabva kumba kwavo vachienda. Matokomba kwenyu? Bosi mai vatoradza ndokaitiro kavo ikapo kekutoka vari ipapo. Vakabva kumba kwavo vachienda pamwe. Tatifonera vatete tinzwe kuti vari kuti mukwa bosi chikomba chacho kasati uchiziva vatete vari ndo vanombowa wako. Tivafonerei tivanzwe kuti vari muchikomba chacho ndiani. Yatsiri yakana ndo vanosunga vanhu. Ndinakaenda pamwe. Ukanopa ani Samoni? Murume wavo anozange kuti unomuziva? Bozi ndakasvika manherumba munhu. Murume aitoda kutondirwisa murume. Ndakasvika ivhinisvika manheru. Ndakasvika pamba pawa. Aitomboita nzuu. Aipa kwanzi ndikuti uri chikomba chamai ava iye murume wacho. Asi unomuziva here? Ndakasvika manheru. Sakapfeka kepi murume. Asi munhu akasvika manheru. Uya kutaura chokwadi chake. Ndakasvika manheru. Ndasvika manheru munhu iyeye handimuzivi. Uyu manje auya pachena abuda pachena uyu. Kugara pamba. Kana kuine chikomba chacho kana chiri kubhati chiricho chisina kutouya. Uyu inogona tori hama yamai yazvo iwewe. Wozotora kumukonzwe mari kuti muone hama yacho. Anyway, wozo anokurisira particulars ake kuti kamuna konzwe mukonzwe iye hama yacho. Saka munhu anogona kubatsira ari kuti uyu akarohwa uyu manje problem yatinaye neuyu. Asi kuziva chikomba chemurume chemukadzi wake. Ndo pari kundinetsa ava imitsano ndindibodzitsana. Dai manga makangwara kama yambomira kukwira dare mumboita mazuva mashoma muchitsvagawo chimuridzi akatora mudzimai wenyu monyatsogutikana kuti ndiye kuti nhasiwo pano padare vaitira kuti shuwa munhu ndakaita zvekuma 3-4 days ndichimuona achigara pamba nemukadzi wangu uyu
zvairatidza kudaro kuti zvinombowa kanaka. Aiwa simese chimbodzwa kwere. Ndio. Iye kanyorwa kuti usada kunenetsa ndakatorohwa usada kunenetsa. Pamunetsa mukazi wako waiti usanenetsa ndakarohwa. But izvi izvi tinoziva here unobva waziva munhu wacho here. Anogona ngakarohwa isu yedu kuona paire. Kumasiya zvinhu. Ndikotoziva. Nyaya yedu pakuti akarohwa nani ndio iyi pane nyaya yedu. Akarohwa nani zita rechitupa chamaona icho chomambo. Mwana nezita rechitupa. Hello. Yes, Mati. Ndiye kura ndokufonera mai vavo. Eh? Iye chitupa chamaona ndio murume wamai vavo. Ndiye uyu arapo. Ndikuti chitupa ichocho zita iroro ndiye murume wamai. Munhu wacho ndi upi? Iye ane chitupa ichi. Kana maona kuti chitupa chake makachitarisa ina ndau chitarisa uso hwake ndio pa chitupa ichocho. Ndiye. Iwo ndisekuru wavo handiti. Kwa hiyo vanochengeta chitupa cha sekuru sei. Chekutanga pekutanga chaipo vanongotaura nyaya kuti sekuru vakadiwa. Vakangotaura izvozvo kuti havandizivi vakadiwa. Mangidzire kuti ndakaroorerwa. Inini kuti handina kuroorwa ndikuzvibikira sadza zvenjangu ukatobvunza kwandabva ndatosendesa mumwe munhu kuti asara achibika sadza. Pamusoro imba munhu. Amai vane murume. Vakadoriwa. Murume wedu akatobvisa mari wache gladys mari ndakaona. Atone munyaya. Unyepere nyama. Anoti? Ali murume atone munyaya iri kuti pandakasvika. Munyaya akatedzwa pasaiti ndakatedzwa pasaiti. Ini kumba kwedu kwacho vabereki vangu vasati. Papa pandakasvika pakadai unogara naye. Papa ndogara nawo nemukadzi wako. Murume nyaya akatone munyaya changa akanongora mari makuru. Inazvodzira kundeimba pamwe pakauya Baba takauya nawo zuva rekutanga natete tikauya namama vana vakasvika pano vanhu vavo. Tikauya natete futi asi ngoti chikunetsa akainzwaika ina hanzi kurambirane kuti mai vangu nanga vari munhu vakona naye but totongani munhu wacho ndiani uyu anditi mupurisa ndianozva munhu wacho mupurisa uyu ati aiwa ina handimuzivi ndakasvika manheru Inzwaka iwe ningi mchapa. Basa rako ndere kunoseva Samoni kumunhu. Handizvo. Kana waseva Samoni rako basa rapera. Ausiri ungashandiswa nemunhu ari kumangarira munhu kunzi aiwa zvisiri izvozvo. Iwe kana wakaseva uyu ndiye yangu yakati ndiye chikomba chachona ichi. Iye ndiye anoziva chikomba chomukadzi wako. Tativiita munguta wati musi wa 19. Alright. Uzo zvatoitika mugara pawapedza kukoti yavo vamwe vatoenda kuvakanisa nemandifonere saka tatamika iwe kamara watu madire ekutaudza kutonge ari pabasa kandini. Saka ndiyo yatinayo pano chamwari kuti iwewe pachako wasotozovawo chikomba chamaiva ende isu hatisi kuramba kuti chiripo izvo tikutowirirana neiwe kuti munhu yangu nanga aripo. Nditi chitupa mambo chamaona chine zita iroro ndo munhu akugara mumba ndo murume akatora mai uye ane zvinhu zvakatakurwa mumba kwangu zvisingafaniri kuenda kuno mumwe murume zvandotokumbirai mambo kuti zvidzoswe. Munhu akatakura $35 blanketi rakatakura ndichangotitenga vatakura futi hembe dzangu dzandopfeka ini nepower bank nefoni anofanira kuzvidzosa ake ogara ake nemurume otengerwa ikoko. Munhu ane murume ndo murume wake wainayo. Tikubvumirana newe but wamuzivi. Saka isusu uyu ari kunzi hama yavo asi murume wake. Atitonge munhu achinongedzwa nemupurisa wedu. Mupurisa wedu wacho atoti kandikasvika usiku zveudai uyu ari munhu wakaona nguri usiku adati exactly munhu ndakaona. Kurosana tukakataizwa tikamubvunza kuti ndiye here akababaika kati ndikasvika usiku. Wasvikoona nyaya yacho. Taura murume wamai avo anaye ndiye. Ndikumbira hamumambo kuti zvinhu zvavakatakurawo kwati mumba vangu vadzose. Makatoreya manje. Murume wamai ava ane chitupa chamaona. Vakataura kuti usatakure mubhedha wangu, usatakure odhoti yangu. Zveshuwa odhoti yangu nemubhedha ndakasiya. Gumbeza ravari kuti ndakatakura iroro igumbeza rangu randaishanda mapisweki. Ndobva ndakati ndiwedzerewo $10 raita $45 ndanonobhadhara. Mubhedha wakasara. Mubhedha wakasara, odhoti yakasara. Inzwai muchiteerera kana tichibvunza. Toda kutonga nyaya. Toda kuona kuti zvinodzokera kana kuti hazvidzokere. Tichiona value zvamakatora nezvakasara. Mubhedha wachona makausirei. Vakati ndisatakure. Ndowamungadai makatora. Iwo. Vakati ndisatakure. Saka zvamakatora zvinhu ndezvemari.
Kamfota ndakatora rakaita $45. Kofoni yacho. Foni yavari kufoni ndakatora ndakatora foni. Powerbank. Powerbank ravari kutaura ndakatora powerbank rakazinosara kumba kwedu kumakondo kwari. Kadiki so tuna $5. Kemai? Tuna $5. $5. Ndakatoenda kupa kuri kunhamo ndakatonditipa powerbank rangu ndakati ndakati kucharge pababa vangu ndine $5. Ndine mari ndataura kayo. Ndakatenga rekutanga ravanosiya kunhamo vakadzoka kuti ndikatenga rimwe vakatakura futi vachienda rechipiri kuti ravari kutaura rakasara kunhamo ndangoti rinoshandiswa. Iwe wakasara nemubhedha here? Vakaendawo negubezwa. It's good. Chii chimwe? Vari kutanzi ndakatakura powerbank rangu foni handina kutakura izvozvo. $35 yavari kutaura iyo ndakatonyora patsamba yandakanyora ndichienda. Ndikati ndatengerawo mwana hembe. Kubva iri nhumbu mwana havana mvura tenga preparation ndaita mapiecework ndikiti ndikaita mapiecework obva ndinongedzera preparation warapo ndikandatengerawo mwana wenyu hembe nemapamba ndomari iyo yavari kuti ndakatakura naumboitakura ndakatengera mwana mapamba ndakatenga hembe dzekuti mwana avanike. Wanzwa zvakashanda $35? Aiwa, zvavakazotenga iwe nemari yacho azviwo here? Kwavaenda nemakumbo here kwavaenda? Maibvepi pamaenda kumakondo kwacho? Saka vaenda nekumakumbo here? Pavaibva muno vachienda makonana mukadzi akuenda aifanira kuenda achipamba here nemakumbo? Mambo tichidzokera kwatatangira nyaya maya vanhu vakonana ubva kwakaita pamba pangu vakabva pamba pangu vachienda kumurume aivafonera ndikafonerwa kumusha kwavo inini ndichinzi foni yavo haisipidi ndikasendera vana vatezvara kuti havako noko havako ndiri kufungidzira kuti vakaenda kumurume aivafonera ndikatarisa kuti vana vatezvara vachandibvunza kuti ndiri kufunga naitsano akabva murume wake pakabva murume akaendepi? Paakabva kumurume kwacho kwanga ariko kwachizvitindo kwanga ari akumba haana kuuya akaenda takangonzwa kuti ari kubve kumovhari kwemuzukuru tokatikangonzwa kuti kwaari kubasa ndakatomboendawo kubasa kwavo zvavo handinakwanisa kuzosvika asi ndakasvika kubvisa kuchinzi havari kuno vari kuita zvokuti vari kuita zvezvo zvigenge zviri nekubika sadza zvatikangonzwa ndozvavari kuita kusisa sokuti zvechikorokoza ndozvangovajaira gore racho ranga ratombopera iro taitomboinawo kwakakukwadzwa makaribva kuzasi uko taitenge tinawo saka vaingobvokwa vaibva kumurume wavo wacho richidira tuna rekuroora mukwasha uya anozikanwa here kumusha? Ipapo ndo pakatomboitika nyaya tata anozikanwa. Saka wai muchitipa zvikomba zvichitongesa zvimwe zvikomba kuda matare echivanhu plazuyana dzakamutora pane umwe mvuri kana zvizvo kutoti asi ndakutonze mbambe chikomba chacho chiripo itonga ndamanje sumukuti paedheki shamwari yangu ikuti kuno yakanga yaura kwedu vanochava kabisa saka hapana zvetiri kutaura vatanichivanhu hatitendere zvinhu zvakadaro hatidi kupedzerwa time mavo kuri kuti kuyatukanotaura natezvara isindamombe mutezvara asingazivi kamwe mumusha unenge waita tezvara wevanhu vakadai so vanenge vari bhuli kuvanhu vakabereka vana vavo woti 1 unoshungurudza mukadzi wavo inaye 2 vabereki vacho havanotokutya hauna chaukavapa unobvisa ungagara nemwana womunhu usabvisa tsvagirai kuno womuti mukadzi wako wabereka naye mwana hakuna zvinhu zvakadaro haunobvisa tsvagirai kuno mambo vanyaya vakaenda nemari vandakaenda navo ndakandauya navo koti yakapera nekuda kuti murume anga asipo ndikandidzokera varipo vanhu ivavo takaenda nemari kumusha kwanatezvara vangu saka anatezvara kureverera mwana wavo shoma yandaive naye saka vanatezvara vari kumirira mwana wavo nekuti pane umwe murume ane mari yakadarika yangu murume ari kugara namai ava mambo ndekuyo chitupa chamaona ndo murume ari kugara namai haisi hama yavo vanhu yava hama yavo kumukwasha amukwasha zvemari iyo vanyai varipo bepa zvatakada tichinobvisa mari yedu haina kukwana vakatiti takanobvisa 150 pekutanga vakatiti bepa pari kuuya imwe mari yamasarira nayo bepa rinobva rauya mari iyoyo yaito ine zvikamu zvayo zvakatoiswa mubepa mari iyoyo bozi yaibviswa ndobva yaenda akazibe kutanga kuri kushedzera kangani ndakashedzera ipapo $40 imwe imari takatozoenda nayo tanga kupinda mumusha 150 here mwana wacho namwanai mukomana yakashota
neimwe 150 yakazoenda 150 yacho bepa richifanira kuuya ndopakazoitika izvi. Iyoyo yakazoenda yacho takaitapakanyorwa here hapana, asi vanhu vacho vanozvimirira dzakadaiso idzi dzinoda kuimwa. Unaona wakambona samoni kako zvarakanyorwa here? Masamoni anounza vanhu kudai anotaura kuti kana uine vanhu vanofanira kuzokupa uchapupu muno munofanira kuuya navo. Wozokwaya uri wega. Handina kuriverenga asi ndakatomboya navo pakoti yadari. Ivavo vanhu ivavo vakatora mari. Saka wakabhadhara mari kwanatezvara ukaroora nemari? Ndakaroora ne 250. Wati 150 wakazoenda sei kuti isvike 250? Kwakazoenda imwe mari futi pamusoro 130. Mari dzose idzo ndakanobvisa mari ndiri mumusha mavo ndomandaivera 130. Mari dzose idzodzo dzine hombo. Saka 130 plus 150 inoita mari? 130 plus 150 inosvika 280. Wati 250 one? 250 tiro takafunga pamwe sezvo vanhu vanofamba nemari yavanobvisawo imwe shoma. Vanhu vaifamba nemari saka apa chama tinotori neshungurira kufonera nekukutongera chikomba chako chemurume chomukadzi wako, asi pati zvino isusu hatina chikomba chako. Chienda unonyatsotsvaka kuti chikomba chake ndechipi. Chikomba chacho mupurisa wetu asiri anga witness. Mupurisa wetu angati witness chikomba chako. Kuya kudare mupurisa wetu iwe kana uri mawitness ako, iwe tinotsvaka witness ako kuti chino chikomba chacho ichi. Andika kana wamawana udzoka ungoda ndodana kudzoka ungoda. Amsoro mama. Ndikaruka kwa mandichifamba inini vana vangu ndine vana 3 vandambotaura vese vari kuenda kuchikoro. Izvezvi vakamira havana kana vari kuenda kuchikoro handisi kubhadhara school fees. Mari yanoenda budget yeschool fees yandishandisa transport ndibhadhara tatanga kufamba inini nabhuti namama. Imwe takupa identi rekuya kuneri? Kumukura mamifamba papi? Imi uko munotambire kuya kana munhu ane awana mawitness ake? Handirambi kuya ndino. Saka manje. Saka wewe chamari ndotsvaka vanhu vari kuziva kuti zvikamira sei. Mukadzi atorwa pano umwe murume. Asi mambo uyu murume uyu ndomurume mukadzi. Chekutanga uyu nditinaye. Vanhu vandakunotsvaga vakaenda nemari kana vanogara pedyo but vanhu nekuda kuti wati munin'ina wako iwe vanoziva murume. Anoziva. Kana wadi woyena anoziva. Handina kuuya naye nekuda kuti ndachiziva kuti mukuru akasvika netsamba munhu akapari. Aiwa uya tota nditoziviwo ndikasvika usiku andozivi ndiye munhu ndakapa. Zvekutoti duda anga ari yada atoona fezi ndiye ndakapa. Vanyuma vacho nehama dzavo baba hadzichatambova trust nekufamba navo nekuda kweunhu hwavaindita. Vaindishungurudza zvairwadza hama dzavo chaidzi. Saka izvezvi kuti kana mukafonera hama yavo chaicho unogona kugara panyaya iyoyo kuti handizvizive. Imi michisarirai pekuti dare raisa nyaya yese kune uyu. Kuti anotsvaka vanhu vari kuziva dare isusu dare takona kuona chikomba chenyu.